Welcome to Revealing Truth. Ndinokugamuchira pacheneni amene makamira nguva nenguva. Nhasi ndikufara kuti after a period of a year ndisina kunzi ndi break this seal rekududzira ma meanings of letters from A to Z kuti spiritually anenge achireve chinyi. Wakamarota wakasangana nawo ma visions kurota kana even munhu akapfeka hembe iyoyo zvikureve chinyi, kurota iwo akapfeka zvikureve chinyi, kurota mese makapfeka zvikureve kana kusangana nazvo mawedzi yazvikureve chinyi. Kana sometimes unogona kuita issue yekuti unogona kungovhura bhuku sometimes unosangana nesame ma letters iwo kana ari B unosangana nema BY ari kureve chinyi. Saka ko zvino manje ndapiwa permission yekuti ndokwanisa kukudzai, maybe you can able to understand them, because I know kuti denda kamadudzira mashura zvaigona kusakuita kuti munzwisise, asi vamwe vanokasira vanzwisisa, but nepesi yenye kufamba kwamene muchiita sometimes kunonetsa kunzwisisa. And also sometimes even ndakataura another vision, some of the people they don't understand actually kuti zvikureva kuti chinyi. Saka nodudzira nepavo, vamwe interpreta nepavo, vamwe vowedzeredza, vamwe votapudza, saka zvakasiyana siyana. Saka nokudaro Mwari andipa authority yekuti ndichitanga kududzira. Saka the first letter A pa alphabetical order yaida tetinayo zvinoreva kuti higher authority, that is God has chosen you to do his duties. Saka pekutanga Mwari akutaura kuti Mwari inenge ri capital letter zvisa zvinhu izvozvizvi, because zvichakunetsa kuti muzvidistinguishe. Now ndikutaura capital letter A ndizvo zvikuru kuti God has chosen you to do his work, chosen you to do his duties. Saka kana uchinge wachuza kuti uite duty rake, duty racho nderipi? Vanhu vazhinji vanofunga kuti wakanzi wachuza kuti uite duty raMwari it means wakuenda kunopreacha uri pamberi pevanhu. Handizvo zvega zvinechireva mawedzi aya. Maduties akasiyana siyana anochinzi ita. Sometimes pakungonotsvara muchechi, sometimes pakubatsira masainzi ariko kuchechi, sometimes pakubatsira netransport, sometimes kubatsira even nepekubhabhutidzira vanhu, sometimes kubatsira nema ideas. Saka zvakasiyana chinzi wachuzwa kuti uite duty ripi. Duty ro rinoonekwa after what garega vanhu vanoona kuti hatikwanisi kucover this gap unless this man is there or unless this woman is there. Gap rokwanisa kukavhwa naiye chete, hakuna mumwe munhu akwanisa kucover that gap. So ndo maduties ari kutaura nezvayo. Hazvire kuti maduties engonomira pamberi pevanhu kuparidzira vanhu, no, pano nenzira dzakasiyana siyana. Nokuti vamwe vanhu vachona we can preach to them vane nzara, notanga wapa chikafu, kuwapa chikafu iko vano accept, vanova able kuti vave willing kuti vaye even kuchechi kwenyu kwachona. Saka ndo zvakasiyana siyana zvotaura nezvazvo, ndo maduty ari pewayo. Chechipiri zvoreva kuti God is protecting you. He's there from the beginning to the end. So it means akutaura kuti you are protected. So sometimes unogona kunzira this letter uri pasituation yekuti uri kutambudzika, hauziva kuti what you should do neupenyu, zvinhu zviri kunetsa. Saka Mwari akutaura kuti you are protected. Ndo zvekutaura ita zviro zvari kuita. Sometimes uri baba situations akaoma, pamwe uri kuchema nguva nenguva Mwari. Saka kana wanziwo you are protected, ziva kuti wakuita basa rako nemazvo usina kutya kana matyira kana kuvhunduka. Chero vanhu vanga vachikuvengesei, chero vasingakufariri, ziva kuti you are protected. And then ka small letter A kanenge kakureva kuti God has chosen you to fulfill someone's tasks just like what Elisha did. Saka zvichireva kuti izvo kana wapiwa ka small letter A unogona kuona kari mumhepo, oro even chingorota nguva nenguva nachiti ndarota ka A handizvi kuti kari kureva chakadi. Zvinongoreva kuti Mwari angokuchuza kuti wakufulfilla someone's task. Yanga isiri task yako, but Mwari aona zvakakodzera kuti iwe ubate ipapo, uzadzikise, upfuurire mberi nethat task. Elijah anga netask hombe, but akabva panapa because of some reasons. Saka whatever the reason inenge yabvisa that leadership yenenge iripo ipapo pachipinzwa iwewe, Mwari anenge aona zvakakodzera kuti munhu iye achimbobva achimboti sudurukei, popinda iwewe wobatira pane chigaro ichocho. Saka Mwari akaona kuti iwe unokwanisa kuzadzikisa ipapo. Saka rikunzi fulfill that task. Kana ari elder ashaya muchechi, Mwari akaona zvakakodzera kuti uite elder. Saka kana muri muchechi munhu aona zvinhu zvakadaro, kana kuti mumwe leader aona zvinhu zvakadaro, pane vadudzira anofanirwa kuziva kuti aiwa munhu araridza zvakadai so afanirwa kuti abate pakadai so. Vamwe vanoverify, because vamwe vanogona kutora advantage yekuti vadzidziswa like izvozvo ozoti taona zvakati zvakati zvakati. But vanenge ari pamaprofeti anenge aripo iwayo nemaprophetess vanokwanisa kuona kuti zveshuwa ndizvo here zvinokodzera here neMwari zveshuwa amupa here this word rinenge ripo iroro, vanhu votendera mberi nemaprograms. Saka zvireva kuti even kana mufundisi haapo sometimes ari kumboenda for some period anenge asipo, Mwari angokupa futi that word iroro kuti chimbosanobatwa wakadaro kusvika that leader adzoka.
saka zvimwe zvezvino futi zvichikwanisika kudi kuitika mukati mekereke izvozvo wakupiwa ari mawedzi wayo. Chechipiri, capital letter B, God is telling you that he has given you a sense of intuitions, that is understanding things without being taught. So pane zvimwe zvinhu zvokuti unokwanisa kunzwisisa rimwe shoko kana kunzwisisa zvimwe zvinhu kuva knowledge extra usina munhu akudzidzisa kana kukuudza nezvazvo, but unongozviziva wega. Kufunza kuti wakaudzwa nani hakuna munhu akakuudza, but you just know kuti zvinhu izvi zvikuru zvakati. Vanhu agona kutokupikisa kuti hai wakunyepa wakudini, but unongoitoziva zvinhu zvese. Hakuna munhu akudzidzisa, just a knowledge wakapiwa naMwari yekuti you be taught, especially wakavata. Sometimes unomuka usingatozviti wadzidza chinyi, but as time goes on wakaudzwa chimwe chinhu nemumwe munhu unongoitoziva zvese kuti zvinhu zvindozviziva, but you don't know kuti wakazvidzidza kupi. You just know everything. Saka ndo zvinenge zvingoripo zvingotaura naMwari pamacapital letter B. Unozoti arota maB mana ingori repetition, chevhuna ukarota maB akari 70 or 1000 or millions, ari ngokutaura chete chinhu chimwe chete ichocho chekuti takuwedzera zvakawandisa. Saka each B inorepresenta each subject spiritually ranongwadzidziswa. Saka akaita maviri tinzi you have 2 subjects dzanongwaticho pamacapital letter B. Wadzidzisa zvinhu zviviri zvokuti wabata zvese from A to Z. Saka akawanda akaita 1000 zvauri wadziswa masubject 1000. Saka unenge ne knowledge yakakurisa yekuti tingada kutopiwa vamwe vanhu yanongonaye ipapo. Asi vazhinji vakadai vanofesa madifficulties ekuti vanorambwa necommunity. Chinzi wazvizira kupi unoda kuti asoti unoziva zvese vari pano akadaro zvotokatara chimwe chinhu anotokudza kuti aiwa izvi unofambisa sozoita so. Saka vamwana havazvifariri nokuti mumwe munhu akaita zvokudzidza physically akaspecialize nezvozvozvo. Saka kwazomudza zvinhu zvakadarika zvake iye haazvifariri, anoti wakumunyepera haunoda kungonzi unoziva zvese, but Mwari anenge akuticha because Mwari ndiye knowledge yemunhu wese ezvinhu zvese zvipano panyika. Chimwe chinhu chechireva naB, it means you do not need to go to anyone to understand the gospel, rather use what God has given to you. Saka Mwari akutaura kuti shandisa zvandakakupa, kwete gospel kuenda kunodzidzisa mumwe munhu. Remember kuti takati wakaenda kunodzidzira gospel, for example nokupa example yekuZayoja, wakaenda kuZayoja wakadzidzira shoko ikoko, it means wava pasi paaguti. Saka zvezvo uchadzidzisa chero wakaenda kune revealing truth kana another masangano, it means uri mwana weZayoja because ndoko wakadzidzisirwa kwako. Saka kazhinji ku revealing truth tinoencourage kupa vanhu mapost accordingly negift iri maari, not because of akaenda nodzidzira. Yes, akaenda nodzidzira it's added advantage, pane zvatomuita kuti azotora azotoita zviri kuku, but most of the knowledge yanenge unoona kuti inenge iri derived from Zayoja. Saka ndozve zvimwe zvinhu zvinoitika ipapo mukati mekudzidzisa vanhu, mukati mekufamba. Unotoona kuti leader wedu yes ari kugona kudzidzisa, but zvari kudzidzisa zvachona zviri kubva somewhere else. Those some of the things zvichikwanisika kuitika izvozvozvo. That's why we always encourage kuti vanhu vese ngavave vashandisa magifts avo rather than zvimwe zvinhu. And then small letter B, it means you are given intelligence to understand anything that you need to be learned. Saka iwo unokwanisa kudzidzisa chese chimwe chinhu wakangodzidziswa chete. Apa izvazvo zvekuita nekudzidziswa izvi kare ka small letter B, wakangodzidziswa chinhu wakutozinzwisisa. Mumwe munhu wambona muri kuchikoro kuti unongopiwa malesson, after wapiwa lesson hauna need yekuti achanoverenga, anozvinzisa mangwana makatomubvunza nezvotokadziswa andoziva zvese nemusoro wese. Saka ndozvinenge chiita vamwe vanhu vanenge aripewa nonzisa zvinhu zvese. Chimwe chechipiri chekuti go to college for more knowledge or even learn about gospel. Saka apa wapiwa permission yekunzi iwe uri wega ukwanise kunzwisisa gospel, but you need someone else andogara newe pasi okudzidzisa. Saka munhu ndiyega ari allowed kunzi enda anodzidzira upastor kune imwe church kana pasi pemamwe macolleges anoita zvekuticha pamusoro pegospel ipapo. Saka apa ndokunobva mapastors apa anenge aita zvograduate aya anenge apiwa permission yekunzi enda unoita ufundisi, because vega ukwanise kuzviita zvinhu izvozvozvo. Ndo panenge pachipera pama. So paleta C apa pakureva kuti izvo you should love what God created. Letter C zvichireva kuti you should love what God created. Saka sometimes zvichireva kuti most of the time you are sad most of the time, and you should change that. If you persist, God will take away your soul. So be happy always. Saka kazhinji kachona unongori munhu wekuti anenge unongochishungurudzika
uchitambudzika kazhinji. Saka Mwari akutaura kuti ida zvandakakusika uri, ida ino weudino. Saka kutaura kuti mweya wako uri kushupikana nguva nenguva. Saka nokudaro Mwari agona kuona zvakakodzera kuti akutore, pose unonge uchitambudzika. Ndo capital letter C zvanenge chireva izvozvo. Saka zvinonzi gara muchifara. Ukaona zvadaro, try by all means kuti uve munhu anosocializer, usange uchibatikana mukati mepfungwa, mukati mekufungisisa stereki. Mwari anoti pamunopera ndipandotangira. Saka chikaona chingowapererwa nemazano, bvunzai MC kuti ndochiita sei. Mwari anokupa another ways okutanga kusimudzira nazo chena mberi. Chimwe chechipiri pasi zviro kuti God has completed your request. Saka means pane request futi anongo akumbira na Mwari, Mwari aizadzikisa. Saka the moment anongo chisuwirikana mukati memoyo mako iwe, Mwari anozadzikisa chauri kusuwa nacho. Saka ukaramba wakabatikana nampesa, rega ndichikutora bochigara neni kuno kusuwa kwako kwese ubva kwapera. Saka it's not a good letter actually kune anochika kufa. Asi kana chikadai zvinhu zvinoreveseka pakuti wakaona zvadaro, change the situation, just be happy. Kana usina mazano, try to seek some help from other people, upiwa mazano, zvako zvotofamba zvakanaka. Mwari akutori. And then small letter P, zvinoreva kuti have courage, stand for yourself, especially when you are alone. Saka it means sometimes unogona ngori pakati pekuti usiwa navanhu vakawanda, uri kusarudza, uri ngosegregate, uri ngosiya uri kwako ega. Chero kada kusika help kuno mumwe munhu, hakuna munhu anokunzwisisa, hakuna munhu anokupa help. Saka Mwari akutaura kuti have courage. Uri wega kushingiswa kwari kuitwa spiritually. Unokudza have courage, stand for yourself, especially when you are alone. Do it for yourself. Do not depend on someone else. Chimwe chechipiri zvorati you are a victor, champion. You will succeed with your project. So sometimes unogona kuchita project kana kuti yari kufunga mukati mepfungwa mako, bose anofunga Mwari anenge atopedza nazvo kare kuti zvinobudira yakati hazvibudi. So chiti life is spiritual, kazhinji seek help from those people ane maziso ekuona kuti muone kuti zvichifamba sei, because life is spiritual. And then D, zviri what your answers from God will come through numbers. Yeah. Saka ndakaupa meanings of numbers. Saka zvange zvakakosha nditanga ndakupa meanings of numbers kuti munzwisise. Saka kana iri D, zvikureva kuti maanswers ako kana mhinduro dzako dzichauya yako through my meanings of numbers. Saka zvichireva kuti uchange uchirota manumbers akawandisa mukati meupenyu hwako, achidudzira each and every step yauri kufamba mukati melife mako. Zvokurwa D number izvozvo. Iri capital letter D. Chimwe chechipiri zvirova kuti open your doors. Let someone help you in your life. You have a partner. Sasa sometimes unogona usina a partner, or you should let that person. Pamwe maybe wakaapproach nomumwe lauzivi kuti who should I trust. Pamwe wakarasiswa nguva yakareba stereki. Saka wakarasiswa nguva yakareba stereki, Mwari anokupa through a letter D kuti open up to that person. Anokwanisa kubatsira. Sometimes wakaomera neumwe upenyu, pamwe uda kuita a deal, I don't know kuti who should I trust. Wakadhila nevakawanda wakarasiswa. Saka Mwari anokuratidza futi in form of a D kuti wewe ipa munhu ndinamutuma uite naye business yenyu rinobudirira. Those some of the things zvechiexplainwa spiritually. And then imwe D futi iri kureva kuti help in building a temple of God you shall develop. Saka zvireva kuti batsira mukati mekuvakwa makereke ese aMwari aunokwanisa iwo. Kana pakereke yaMwari anonzwa kuti iri kuvakwa, isawo hand yako pamusoro pezvinhu izvozvo ubatsirikane, and iwewo wachona uchadevelopa nekusingaperi. Ndo zvechireva futi letter D. So it's a good letter. And then small letter D, you can be remarried, stand for yourself. So sometimes kareka small letter B unogona kusina mukadzi, sometimes unogona kuita marriage, but Mwari akutaura kuti uchava remarried again. It means that marriage yauri haisi yaMwari. Sometimes ichabreaka kumberi, sometimes ichaita madifficulties ekuti muchaparadzana, or hautorina mukadzi, hauna kana hauna mvura wakamborora before, but zvichinetsa Mwari akutaura kuti don't worry, you'll be remarried. Saka keep calm and you graduate. Ndo small letter B. And then imwe yacho meaning inechireva kuti I gave you a power to lead. Sazvino Mwari akutaura ndakupa simba rokuti utungamirire vamwe vanhu, kana kuti utungamirire pana another project, kana kutungamirira even mukati mefamily. Chimwe chinhu futi chachireva neD, zvoroti build a house for God
Saka zvoda kufanana ne capital letter D ne small letter D zvinotaura futi same meaning kuti you should build a house for God. Saka Mwari akutaura kuti une capability yokuvakira imba, but charingoda from you chakangokusikira chete as a process of purification. Saka pa process of purification ndipo pane zvinhu zvakawanda zvotara, panosangana nemiedzo ukuroyiwa kudidi kutadza kukanganisa kuti tifulfill our task. Saka nokudaro Mwari anokupa this task kuti zvandaka kuti pa process of purification chingoti vakira temberi yangu zvotopera. Chimwe chokupesera inoreva kuti you cannot repossess the same job or same. Saka chimwe chokupesera inenge chiti you cannot repossess the same job or same post as before. Saka Mwari akutaura kuti unogona kunge wakaburitswa pabasa une position hombe or une basa rawashandira but uchirida basa iro, Mwari akutaura hausi kuzodzokera ipapo, pane reason yekuti waya ubuda ipapo. Saka even same post yari kunamatira Mwari anokupindura ni letter D kuti aiwa nisimo letter D hausi kwanisa kudzokera ipapo and hausi kuwana same position and same job. Saka it means uchafanirwa kuchinja jana another positions in different tasks, in different types of jobs dziripo. Saka tsvaga kune rimwe basa ndokwachaona basa. Capital letter E zvinova kuti creativity. You can able to create things on your own. So it means unokwanisa kugadzira zvimwe zvinhu zvega uri wega. Sometimes inowanzopiwa kune vaya vanoita zvokugadzira kana kuti mota kana kuti vanoita zvewoodwork vachigadzira chinhu chinoattracta vanhu kuti vatenge, especially pane zvekutenga nekutengesera zviri zvokugadzira, ndo vanonzopiwa this letter. Kana uri pabasa it means unogona kunge uri munhu ane pfungwa dzocreata zvimwe zvinhu zvinoendesa business mberi, kana vanhu vade kutenga kana kuti vanhu vafarire kuyazotenga ipapo. Saka unongone so many ideas. Iyi futi inoreva kuti enlightenment. You can choose to give knowledge or even to give knowledge to others or not. Unongori sort of a pastor, just like what I did. Zvichirwa futi ne capital letter E kuti Mwari akakuchuza kuti upe knowledge kune vamwe, ive a teacher, rabbi, ndozvechingoreva. Even my elders kazhinji vanozopiwa achiti futi this task, even my pastors kana my teachers akawanda ndanga chipiwa zvinhu zvokuti unokwanisa kupa knowledge kuno Mwari anenge akusikira kuti basa rako nderi kueducate other people in different ways. Chimwe chinhu chinoreva futi ne E, capital letter E, zvinoti more years are being added into your life. Kazhinji ndozvitotoreva futi papo kuti Mwari akupa upenyu hwakawandisa, makore akawanda ekurarama pano panyika azere nemufaro. Saka Mwari anenge achiwedzera makore ako ekurarama panyika. Sometimes wafasira kuti Mwari ndiwedzere makore ekurarama, anokupa in form of a letter E iri capital letter. And then new things are being given to you. Zvimwe zvinhu zvitsva zviri kuuya futi kwauri. New things are being given to you. And then small letter E inenge yakureva kuti famine. There is hunger and starvation coming into your life. Saka zhinji zvikureva kuti pane nzara ichamboti uye. Sometimes unogona ngori pabasa wombosangana nemedzo kuti wadzingwa, wombowanika uchatambudzika, wombodzokera pakwanga zvoti vanhu vanenge vakutoseka kutoti munhu weya azodonha manje achamuke zvamuchose. Ndo zvechiripo, but Mwari anokupa warning kuti zvichaitika kuti unyatsoona vanokuda nevasingakude, asi Mwari anokusumudza futi after rota small E. Chimwe chinhu ecstasy. You can be able to receive Holy Spirit and being used by that Spirit. So it means unokwanisa kureceive Holy Spirit, wotokwanisa kushandisa mweya mutsvene, wopinda mumweya wototaura nendimi. Paunopedza kutaura nendimi kana kuonesa zvaunoona kana kutotaura kune vanhu utovaudza dai obva watozokangamwa. Sometimes vanhu vanodaiswa ava vanogona kungozvita once kana pane a major thing choda kuitika, vari pamwe nokuti havana matira vamwana, but pakaya murwere serious vanogona matira akawani munhu obva atopora. Saka ndo vanonzopiwa matask ekudaiswa nemasmall letter E. Chimwe futi chinoreva futi small letter E, you are spiritually connected to God and you can be activated anytime to do the work of God. Saka pauno activatewa unongoenda unoita task, wapedza task wotozorora, weactivatewa futi unoita task, wapedza task unozorora. Ndo zvinenge zvichiitika pa small letter E. And then F, strength and resilience. Strength and resilience. You have a strong angel which can stand with you always. Saka Mwari anakakupa a strong angel, especially my authorities and powers and dominions, archangels, anongo akapiwa naMwari, anokwanisa kumira newe 24/7 no matter what happens. Saka ndo vamwana vanenge vakachifamba chikanyorwa kuti do not touch.
they are being protected by Most High. Ndio zvinoreva capital letter F. Hazvina zvimwe zvainoreva izvozvo. It means a strong angel. And then small letter F, failure. It means there is something you need to learn in life. It means une chimwe chinhu chauri kutadza mukati melife. Wakamboedza business rakatadza. It means you need more education. You need to be educated in order to understand chinhu chinonzi business. Saka ukwanisi kuzviita uri wega, uri kudonha nguva nenguva, wakada kusumuka uda kudonha. Saka Mwari kuti seek help first, especially help ye knowledge ekuti zvinofambiswa sei in that area wada kuita iwe. Hazviri kuti hauna umwari, hazviri kuti hausi business yako hausi kugadziwa, no, but you need help kuti you understand zvinhu zvese kuti zvifambe mukati melife mako. Ndo zvichireva F. Chimwe chinchoreva F, you need to face reality. Do not hide. Saka sometimes muona zvoda kungofanana zvinhu izvi. You need to face reality. Kana zviri izvo zvitoripo mukati melife, hausi kukwanisa kuzviita, admita kuti izvi handizvikwanisi. I need help. Pane vanhu vari willing kutokubatsira. Alright, unoda kuita chakati, ndakambozviita ndakadonha pakati, iwo sa advise kuti uite so. Zvinhu zvako zvese zvotobuda pachena, wotobudirira. Chimwe chinhu, wake up from your slumber. It means wakavata. Hausi kukwanisa kugumuka kuti uzviitire zvinhu zvako. Wakatsuka, wakakotsira. Vamwe vanhu vanobva vati kwanzi wakableya, hausi kunyatsoona zvakanaka. Wakapusa. Saka chimwe chinhu futi chechireva futi small letter F, you know what? Do not trust anyone. Enemies is near you. So sometimes unogona kune mhandu dziri near to you, closer to you. So zvinzi do not trust anyone in your life. Chimwe chinhu, stop feeling guilt of the past and move on. Sometimes unogona kuti nine ma past mistakes wakaita, uchingofeel guilty. Sometimes pamwe wakaita abortion wakakumbira regero kuna Mwari, but uniwe chingozvifunga nguva nenguva. Mwari akutaura kuti no, do not feel that guilt mukati memoyo wako. Leave it and move on with your future. G, capital letter G, you know what symbolizes that? Freemasonry are seeking or want your soul. Anonzi ma Freemason ataitara pa group rema Illuminati, anonzi ma Freemason vanozviti vano leader vaya, ndo vari kunzi vari kukutsvaga. They are after your soul. So be careful. By capital letter G. Ndosaka muchiona kuti kazhinji ma Freemason anoshandisa G. Panoshandisa ne canvas nechanoti chibhuku chavo. Vanoshandisa canvas ne G. It means vanenge shandisa kulocata everyone using that canvas and that G. Saka ona waroteswa G na Mwari kutaura kuti namata zvine simba. The devil is after your life. Freemason are seeking your soul. Vari kukuda kukingdom yavo. So now for the spirit of Orisis is after you. Orisis aiva a god ainamatwa nema Egyptians kare kare. And Orisis. Amushwa ndakakuticha nezvanjaziye kana ndisina, just say kuti ndina kuticha and then I will teach you about Orisis. But in short, these are the demons dzakaburuka kare kare na Lucifer, then dzanana Orisis. Dzakaenda side kuna na Egypt, dzakaenzi ndo ma principalities eko akunamatwa neko akunzo ma gods eko kubvira kare kuma ancient achinamatwa, but really a demon richingono submit to Lucifer. Saka sazoranda kuticha ndakatokuticha already. Ndo zviripo in brief izvozvo. And then small letter G, zvinoreva kuti you have a sharp brain. Do not look down upon yourself. Point to take note of anything that has to do with the brain, you are smart. So it means zvese zvinongoda kungoitwa chete nezvepfungwa chete, you are smart. So sometimes panogona pane zvinhu zvisingakrekeki. Like unokupa example, pane mafoni anoziva kuti hatizivi kuti ogona kuheka semwa mafoni vamwani, but those people they know. Hauzivi kuti unogona kubvisa mapasswords ese vamwani, but those people they know. Zvinhu zvingori extraordinary. They know how to use computers and so on to manipulate things. Even ndichitaura kudai savanogona kuchinja mavoice angu ese okuti so ndakatotaura imwe message isingatomboita. Those are the kind of people vanenge taura nezvazvo. So anything that has to do with the brain, you are smart. Chinongoshandisa chete brain chete, Mwari akakupa pfungwa dzekuti you are smart. Unogona kugadzira ndege ugobhuruka, but uri wega wauremi udarika ndege, but you cannot fly. Ndo example imwe. And then H, capital letter H, revelations. You are going to see many things through visions or dreams. Ndo vanenge vakafananiswa kuti anokwanisa kuona zvakawanda mukati mukuvata, mukati mema visions. Mwari ndo zvakutaura kuti ndakakuchuza kuti uone zvinhu izvozvo.
zvimwe chimwe chinhu chinoreva futi h, light is coming your way. Mwenje uri kuuya mukati meupenyu hwako, kuti means kutumira a higher angel, a higher authority angel kuti ikutungamire, ikuratidze kokufamba nako. Chimwe chinhu, you are chosen to spread a word. Saka Mwari akutaura ndakakuchuza kuti uspread a word. Because haungaratidze uchite mavisions nemadreams ane zvokuita nezvevanhu asingadi kuti uspread the word yake. Kashoma zvite. Utonzi spread the word. That's why you are chosen to do those things. Chimwe chinhu, you can pray for someone and that person can be healed. It means unokwanisa kunamatira vamwe and vanhu vachipona. Ndio zviripo. NB, normally or mostly given to prophetess or prophets or dreamers. Because varipo vamwe vanongori varoti chete but vasingaone kana chinge vakasvinunwa. Ndio vanowanzopiwa this capital letter H. H foot represents a message initiated by constellations and not yet passed by God. More pandakata about constellations in the circle of firmament, I realized kuti some of the people announced that message because it is deep in my constellations. Kana zvichinzi Aries, it means kune message inosuggestwa kana kuti pane zvinhu zvinosuggestwa ne that house of constellations, pa 12 constellations. By example Aries, kana vasuggesta a message, for example in any constellation wasuggesta kuti this year unofanga kufa because wakaramba uchirarama uchazoita zvakati vanosuggesta vopasisa that message to God. So that means Christ ndanozopa final decision kuti zvakakodzera izvo kuti uchibva panyika kana kwete. But they suggest also kuti uyu munhu toda kuti apfume. Kachinga apfuma taisa munhu Mwari kwakabva kuno kachinga apfuma achabatsira pakati. Mwari ana zvakakodzera here kuti uchipiwa. So that they suggest things voisa kuna Mwari, and then Mwari will decide kuti with your fate kuti woitwa sei. Ndo ma types of constellation atata nezvayo. Vamwe vanhu hapana kupanzwisisika ipapo. Plus pakaita challenge yevoice yakati netse kuti rirekode zvakati nake. Samusha kuti ndatigadzise asi kana musina panzwisisa handineti ndokudzokorodzerai kuti mupanzwisise, but that one is challenging because it is too spiritual. You cannot understand those things. Kana chingoro munhu zvake. Kweta chimwe chinhu chenge chiripo ipapo. Zvirikuwa futi kuti watch out and pray against the spirit of accidents. Madaustasa pandakaita meanings of numbers. H yakangodudzira is meaning kuma meanings of numbers ichingora accidents. Kuno kacheta kuma digits kuma letters sorry inongorwa futi ma accidents as a last ningekeni request. Saka kana yo yako yakauya ine ma numbers and then you involve H ita ma numbers, it means yako itaura zve accident. Nzisa zvinhu zvo amene muchapabatire pane papo. Kana number yako ina H pama letters esa ndokutaura ina H ine number kana digit ne letter ina H, ziva kuti pakutaura nyaya accident kuti watch out is coming your way, accident is coming your way. So ma accident anoitika nenzira dzakasiyana siyana. Small letter H, so that respect your elders. Remember those who helped you to who raised you. So it means rangara kune vakakorera uchikura, it means uri kukangana hama, uri kukangana vakakurera, ukangana vakakukudza, uri kukangana zvese. Saka kunzi rangarira kwawakabva. Ndio zvitaura nesmall letter H. And also zvirikuwa kuti you are rebelling against God. It means uri kupanduka bosi wakaona kutorasa vabereki wakurasa vacho vakakurera ivavo. It means you are rebelling against your creator. I am. I am represents God himself. It means God is telling you that I am the one who is giving you that message, opportunity or your life. Samara kutaura kuti ndini ndiri kukupa message iyoyo. I am is another name for God. Saka it means Mwari akutaura kuti ndini ndiri kukupa that message iyoyo. Do not worry, sometimes ndichishawa kuti Mwari here muri kutipa message kana hamusi. Saka Mwari akakuconfirma ndini ndiri kukupa that message. NB, point to take note of. It means you are connected to the Most High. It means you are God's favorite son or favorite daughter. Ayimudiki, you cannot be limited
saka ukwanisi kulimitwa spirits of limitations aya akwanisi kukuita kwauri. Saka image 11 vakamasenda kwauri kuti iwe haufaniri kudarika mari yeseteni, mari yakati mari yako ungobata $100 zvapfuura mukati melife mako, iwe unodarika because Mwari akataura kuti you cannot be limited, zvakatotaurwa kare. You are growing spiritually, teach others what you know. Sati kunzi Mwari akati dzisa umwe zvanoziva. Why usingalimitwe, what is your secret weapon? Dzisa umwe kana kuri kunamata wadze ndonamata nguva dzakati zvakazakati ndosanichibudira mukati memhuri medu mune zvakawanda zvakati zvakati, but ndinonama chibudira because ndoita zvakati zvakati. Ndo zviri kutaura nezvazvo ipapo. Chimwe chinhu takwenda J, ambition, willingness to do the task of God or a job to achieve your goals. Pane mumwe munhu wekuti Cherevhen akanzwa kuti area ine varoyi zvakadini, anoti ngandi tinomutsa kereke ikoko. Chiro zvakanzi pamba apa kune vamwe vanoita zviposto vanoita zvekuisa choto, apaiswe choto panonetsa pavakaromba, iva anoti hande tune time, vane ambition zvinhu zvaMwari. Chero munhu akanzi ateerere shoko harinzwa anoti hande tonovaparidzira vanhu ivavo. Saka ndo vanhu vanenge vakasikwa naMwari vakadai vanopiwa in the capital letter J kunzi ndo vanhu vangu naMwari vandakatuma kuzoita basa rangu. Zvenharo vanhu vasingadi vachidini, chero vakapoizonwa, chero vakadini, they just do the work of God because vakaziva kuti hatina chimwe chinhu chokuraramira panyika except kumuseva. J, progress. You are progressing bit by bit and keep on holding. Sati means Mwari uri kukura mbichana zvauri kutoita zvakanaka. Kana uchivaka imba uda vaka 10 room but wavaka 2 rooms wagara side row, Mwari zvitori right zvakadaro, usanowedzeredza, zvitori bo. Unowedzera futi kamwe kana wovaka futi kamwe ka room vanhu achingoseka but Mwari uchapedza chete ugozogara imomo. Chimwe chinhu pa J mudiki, you are the voice of the voiceless, judge fairly. Saka Mwari akutaura kuti iwe wakumirira vanhu tonga zvine hunyanzvi mukati, judge fairly, usave uchidzvinyira vamwe vanhu kana chinga opportunity yekutonga uri kumirira vamwe vari voiceless. K, capital letter K, you shall have peace, calm, harmony, serenity. That is, everything will be okay. Everything will be okay in your life. Zvichanaka zvinhu zvese zviri uchakangana. Don't worry, just hold on. Chakangana. K mudiki, death might visit you or a relative very soon, or a child, or a brother, or a mother. Such means rufu rumu family. Hama dzako dzepedyo kusanganisira newacho unogona kutongofa. Ndo pane capital letter K. So it means pa K ipapo pane zvinhu zvakati siyana. K kuti munzwise K ari kurifira kwauri kuhama kubrother kande explain. K anonyorwa as normal kare small letter K, zviri kwati relative yako inogona kufa. K anonyorwa ari upside down. It means kana ari upside down, iye wacho nakata samudenga ari K wachona facing upward, zviri kwati ndi mother vako vanenge vachishaya. Kana K akafesa downwards, zviri kuti mwana wako anenge achishaya. K akafesa backwards, it means anenge akanyora akashandikirwa. It means zvikurwa iwewe ndio wacho wakufa. Ndio zvinoreva panana K ipapo. I'm sure kuti mapanzwisisa. Ewo, change is coming soon. Keep on praying. Saka Mwari ataura kuti change iri kuuya, shanduko iri kuuya mukati moupenyu wako. Ramba uchinamata, zvinhu zvese zviri kuchinja very soon. Zvirova futi kuti be strong. Do not look back frustrated, as this may weaken you or confused by anyone. But you believe is very important. So it means usadzokezwa kumashure, usadzoserwa kumashure nemumwe munhu. Vari pamwana nesime ungokudzosera kumashure kuti zvada kuita izvi hapana chinombobudira. But Mwari akutaura kuti don't worry, zvinhu zvese it will be okay. And then small letter L, educate yourself and you progress. Zvati dzokera kuchikoro. Improve your literacy. Enda unodzidza. Go back to school, study hard and you succeed. Those are some of the things zvezvichireva small letter L.